yamakaterera kudai sopa nguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndiri kuuya, it's good news and bad news in South Africa cause zvinhu zviri kuitika zvakasiyana-siyana. So I just want to give you a clear and up-to-date overview of South Africa's new immigration laws and policy changes 2025-2026, including what's already implemented and what's proposed. Ndo zvinhu zvatoda kuti timbogarirana pasi panapa tichionesana kuitira kuti mangwana ka you never know muchiplana ndozviziva pamunenge muchishanda muchingwavha muchiita sei munoda kuziva kuti what is the way forward after this, ndichazoita sei, ndichazodii, because vazhinji ndiri kuziva kuti makainvesta zviri heavy in South Africa ana dzinenge dzakurova manje kuti eish zvinopera mushere izvi panapa. So the current and recent changes to the immigration amendment bill, stronger enforcement and human rights protections. A major immigration amendment bill has been passed to strengthen enforcement and close legal gaps around illegal immigration. It provides clearer rules for detention and deportation. Immigration officers and immigrants must now follow standard procedures rather than depend on wide discretionary powers. Children can no longer be treated simply as illegal immigrants. They must be referred to child protection services, and detention is a last resort under court supervision. Temporary visas and waiver concessions extended to March 2026, 31 March 2026. The Department of Home Affairs issued Immigration Directive number 2022 of 2025, which extends temporary legal and stay and travel rights for foreign nationals who have pending waiver or appeal application. These applications can remain legally in South Africa until 31 March 2026 and may travel in and out of country if they show proof of their ongoing application. Non-visa exempt travelers still need a valid visa to return. Visa system digitalization ETA launch. South Africa is rolling out electronic travel authorization ETA system, a fully digital visa process that will replace paper visas for visitors. This includes online application, biometric capture, instant education, and QR-coded digital approvals, aiming for smoother processing and reduced corruption. Zimbabwe and Lesotho exemption permits extended. Zimbabwean exemption permits ZEP and Lesotho exemption permit LUP have been extended, allowing holders to continue living, studying and working legally without fear of arrest or deportation. National Labour Migration Policy 2025. The National Labour Migration Policy white paper was approved by Cabinet and set a framework to manage foreign work and employment. It proposes employment quotas for foreign nationals across specific sectors, e.g. agriculture, hospitality, construction, and limits where foreigners can receive business visas. Proposed and draft reforms not yet law. Draft revised white paper on citizen immigration and refugee protection. This draft policy published of public comment proposes some of the most significant reforms. Merit-based citizens and visa system, a points-based system for economic pathways to permanent residents and citizens instead of purely time-served criteria. New categories like remote work visas, startup visas, combined skilled worker visas, and sector-specific visas. A limited duration permanent residence a visa with minimum investment requirement. A refined first safe country principle. Asylum seekers who pass through safe countries or already hold protection elsewhere may be ineligible for asylum in SA. The government may also pursue refugee repatriation when conduction improve in the home country. Digital identity and immigration controls. Plans include biometric enabled tracking and a new digital immigration ecosystem to improve security and reduce fraud. These proposed changes are not yet but
are expected to shape immigration legislation in 2026 and 2027 if adopted. So, important clarification. Claims about new requirement for South Africans to enter exit only South African passport in May 2025 are false. The law remains unchanged in that regard. South Africans are still expected to use valid passports for travel. What this means for foreign nationals: visa and tourist ETA system will make visa application easier and modernized. Work and study quotas and stricter labor migration policy may affect availability of work permits. Pending applications extensions give more time for permit renewal appeal without losing legal status. Path of citizenship: proposed merit-based system could significantly change how individuals qualify for PR or citizenship. Zvinhu zvacho zviringota zvichingochinja but panhu pari kutivhundudza manje inini pandiri kuzoonera pamwe pacho pekuti kune team but the other one is not yet, haisati yaapo, is not yet in place, yekuti iwewe ukanzi waonekwa uri kuzvita une aslam, you are aslam seeker, kana uri aslam seeker uri kudei, uri kugariremo nevanhu, unonga kutombodzokera kuendeswa kukempa unogarira ikoko since you are aslam seeker, kureva kuti paaslam vada kungoti zvinhu zvavo zviite order kuti wani kutsvaga aslam, kureva kuti uri kutiza zvauri kutiza kunyika kwako, sedha kune hondo kune chii, saka unongoendeswa mukempe yemaaslam seekers, unonga kufanana nemunhu ari kunzi mupoteri, nyaya dzako dzichigadzirisika ipapapo. Saka vari kuti aiwa hatingakusunge but handiti uri aslam uri aslam seeker, saka gara kuna vanhu vemaaslam, ndo pangu pachapisa. And the other thing, nyaya vari kuda kuramba vachinogadzirisa nyaya paboard apa zvinhu zvavada kuti zvitonge zvakufamba musystem, hanzi kuredusa corruption zvekudaro, menhu mune makutoita ndo yechiko, pakambotanga vemakamera yakanhingirikana but pakambonzi mafingerprint, zvinhu zvine zvingotaurwa zvipere. But ini chandoda ngotaura nchengodai, so guys, pese panotanga gore vanhu vanenge vakushandisawo maadvantage ezvinhu zvavo kuti vari kuda kuti tinoda kusota nyika yedu, vachidonzi tiri kupedza corruption, toda dai so, because vanhu, if you remember, kana muchinyatsoziva, munhu wese adatanga even political party in South Africa, chinja anotanga kuita chii, kutanga kuchikidzira kuti vaforeigners vese ngavarowe pasi. Ndo that's the way yavanotanga kuda kunoningira kuti foreigner vese ngaritize. Ukabvunza kuti saka zvinhu zvese zve-immigration laws, zvinhu zvese zvauri kuda kunzi minister of ningirino wacho boy here zvauri kuda kunyazoningira, hauna chimwe chisvino kana chine musoro chinonyazobatika chiri ipapo. Chavakanzwa chii? Vakanzwa kuti pane vakomana vari kurova mari muningirikini imomo, vakati toda kuti tiona kuti department iroro vari kuita zvekuita sei. But one thing that I know, chava chaneta nekushafulana ipapo, umwe anenge kuti harigedza ndimbopinda woka, toda kumboona kuti pari kushandika sei, because mukana wacho zvechokwadi kushandisa vari kushandisa, havasi kuita majokes. Vakamboisa vakomana vemablue, vanzi vemagreen, hanzi magreen bomber, vakagarira vachinzi vari kuda kuningirikina, but kusvika vaona kuti hapana chatiri kuita chinobatika. Izvo zviri kwatopfuura nepabhodha izvo zvava kutongokumbira kuti vakomana chimbotipaiwo mari yeti, vakomana kwakutonhora kuti toda kutombomwawo tii, ende vakutotauriswa shona vari ipapo. Zvakawanda zviri kuitika, ndichazouya ndichinyatso kuexplainerai zvimwe zvinhu zvandakwanisa futi kuita find out, but ndangoti ngokuzivisai because ibvunza pese panotanga gore tisati tanopinda unofanira kugara wangoitawo chenjedzo because isusu ndo basa redu rekutsvagira zvinhu zvinenge zvichiitika.